avo varudzi vakatora chikwambo chekukana mari yepensheni ekumateksi kwaishanda baba wavo. Asi havana kubhadhara, havana kuzobhadhara. Ndakasvikawo pasekuru vandawaona vandawapirawo nyaya kune mari yababa isina kubuda pasi, vane mashares havasina kudini, havasina kupira. Saka sekuru vakanditi nyora pasi nyaya yako. Saka ndobva ndanyora. Ndapedza kunyora zvikati nasekuru, nyaya yako iyi inoda mutete we$30. Saka unouya ne$30 tobata tipinda madhare nyaya. Tobva ndabva ikoko kubva ndauya. Ndinozokwanisa kuwana $30 ekuti ndiende ikoko. That was 2011, 2012. Then after that, andozokwanisa kuona nawo kana kudzokera ikoko. Atinazoona pana kuzoya someone vakati vakanoromba kwa right. Warutishiwa ndakauya wacheje yemusharo wacho wabva uziva. Right, pamusoro ipa nditaura ndiedze kujinga kuti zvikari. Saka pakuya kwamakaita imimi maida kubatsirwa nachiremba. Zvinofamba sei? Saka imimi mune here chamakabvisa ipapo? Handina kana mutete, iwo hapana chavakandira. Ndakangonya pepa rangu pasi, tobva ndavasiya. Vandaura mamiriro enyaya yacho, tishandise nyaya yako, then $30. Saka imimi hamuna kuzoya ne$30. Saka tikutoreva kutoti imimi hamuna kubatsirwa ba ibano pepa ramakanyora imimi makanyora rakamirira kuti muye nechi ne$30 muzobatsirwa. Saka imimi hamuna kubatsirwa. Zvichireva izvo kuti imimi hamuna chamakatora pastori. Ende hatina bano renyu ratakasumira kwani pastori ratinoti imimi makatora. Handiti tikuwirirana ipapo. Kana muri pachokwadi musiri kunyepa bane kuti tichazonozvisecha kumatare. Kana musina bano ramakabvisa imi tichisumira ba kuti munhu auya nebano rake wendinhingi ada kubatsirwa zvakati zvakati. Pachikamu chedu tinoti hatina kubatsirana nani nemi pepa rakanyorwa. Ende hatina musharo watinogona kukutemai nekuti hatina chatakaitirana. Makashanyira komutsanganga nekuona kuti ine chikafu here iri kudya here nemhuri yayo ichidzokera kumba kwayo. Asi chikamu chamunoita imi ndechekuti senyaya yapinda mudare menyu munobhadhara kwamambo ndokwamunobhadhara $100 yesamanisi rakauya kudare kwenyu. Kwedu isusu hatina chatiri kuda nekuti hatina bano renyu. Hatigoni kukuti bvisai chakati, bvisai chakati. Asi dai mune bano ramakabvisa kuti tichisumira kuna nasekuru, waisashaya zvekutiudza zvatinokuudzai. Kana chiri chokwadi chekuti hazvo hazvina zvazvakaita. Taramba mangwana kuti izvo panozouya munin'ina wavo kana hanzadzi yavo kana iwo futi kuzodzoka kuti no mambo ndauya ndikukumbira kuti mundidaidzirewo wasitore ndine kakutaura pamusoro penyaya iyi. Nekuti isu tichibva pano tinosvikoisumira tasangana nanhingi ari kuti zvakati. Kana paine zvamakaita imimi henyu muri kuti regai ndihwande madzise wano. Pane zvazonetsa ikoko chibvai maziva kuti kwamamba haitokwenyeki kuna stora haitokwenyeki ba nekuti ndakabvira kuti zvakati madzise wano akateerera. Isu hatipambi vanhu basi kuti tinoda kufamba nechiwanhu chedu mazivira atinochita. Kana musina chamakabvisa bano renyu rinotaura pano ndo rinokusungirira. Nyange kupi nekupi ukabvisa bano rako kuti ndauya ndine nyaya yakati. Bano iroro ndo rinoteerwa nemagamba richinoitirwa basa rani. Kana usina bano rako makangonyorerana mabhuku ekutesitana nachiremba kuti akadzidza here kana kuti haana. Musina kuzodzoka henyu. Asi mambo munobvisa kuno kwa mambo $100 yamunobvisa nekuti mambo tisu takamupa pepa iroro kuti tionesane. Ende pepa ramakabvisa mimi tatakarichengeta nhasi nekuti tatisaziva kuti muri mupenyu here kana kuti munodi end day end time munouya moti sekuru story takasonyora pakati muri kuyeuka. Pepa riya muchina rere ndauya manje nechi nemutete uya ngatichitangei bhora redu. Apa patikutaura kuti hatisati tatanga bhora pamwe muchibva pano muchauya hatichazivi. Shaka shoko rakwa muri imimi kuti ndimi makundotsika kuna chirembo wenyu kunotsemura pepa here kana kundorisiya riripi riri ikoko muri munzira veshe. Aiwa, iro pepa iro zvamunoita manje ndezvekuti zvaita zvakanaka nekuti isu mationa tiri wana. Ndinogona kukanganwa nyaya yenyu senyaya isina basa kwandiri kana benefit ba. Asi mimi muridzo yenyaya ndo munoendako. Ndazopfuura kwamambo kana mambo ationi ndofanira kuenda nemupurisa wangu zvinenge zvakanaka. Maenda tauya tine nyaya yakati. Pamwe iye anogona kunge aine zvaanotaura. Pamwe zvamakaita zvaachiri kuyoka pamwe zvisina kuzikanwa neni mwana. Inini ndatonga yamanditaurira ndo yandadini yandatonga kuti baba kana musina kubvisa bano renyu hatigoni kukudini iba.
ukuchajaya tikuzive mudare menyu. Asi kana kuti pamwe makabvisa moti regai tirambire nekuti wauya wana iye mbune haana kuuya achizotaura takabvisa bantu mune moonera iko kumpurisa mambo aripi ari papa. Kana iri kutanga patsva yobva yatangira papi yobva yatangira ipapo. Inenge yakwira manje nekuti inenge yaane kakuhwanda nepeji kanenge kapapi kapo ipapo. Muziya ndichizungu uye bano riri kutaurwa visa $100 yataurwa yamambo neizviya uchienda ikoko uyamuenda ikoko ndakapipaka kunga ndakasiya kuita kuti iwe unenge uchitaura mukomana edu anenge arongonyora akanyarara ozoya kutaura kuti makachaidzana. uye bano riri kutaurwa mufana mwana mudiki mutete kuti wakandosiya nemutete kuna stora kuti inini mutete wangu wemambo ndauya dhora iroro ndauya kuti ndine shakati izvo ndiinazvo muisazopedzisa yenyuba ndiro bano riri kutaurwa aunambobvisa nekanuba ngokuti ndikubatsire kuti zvibude pachibvako kana musina kubvisa bano aiwa haati tisati tatanga madhiri takangomirira kutanga madhiri mupurisa pano anotobhadhawo futi mupurisa wacho moenda kuita kuti upedze nyaya yacho so kana uri kuharare kwako kana kupi kujoburg ufambe zvakanaka. Ayakwaitakunomatakazonya tata akaba mombe 9 here 12 akaenda ikoyo akagadziwa bva abuda discharge panyanga pakotara asi kwai anongobhadhara neshini akugogodziwa mudzimba so arikutaura last week yaitawo aibhataura sitorikaisha zvinhu zvangu zvakangosenza imi hamusi kuda nombobhadhara saka tati sitoreka anokupai zvinhu zvakawanda hauna kuhanda zvaunoita zvese tinozviona sitori takati sitori usauraya asi ipa vanhu mishonga iye aida kopika mujeri fungai pamwombe 9 makore mangani makore mangani umwe takaperekedza futi baba ukoti takaperekedza baba ukoti abva mangara uko achibva atanzizvo baba achibva wanzi vanozodzoka next date kukoti pawakadzoka next date wakazouya baba wachisangana newana wacho ko baba waripi zvikanzi baba wakandonziwo vakabuda mudzimu kumba uchibva wati ndachienda naye nanhasi hakuna takandonyarara hatitauri bako shamwari ita zvataura isai wamwe masiwe mandisi sifasi